vedu zvakaoma hatisedwa nokuti tinoda drama asi nyaya iri pano zvataoneswa pakaipa muri Zimbabwe. Vaviviri ava vari kuratidza kakusamhoresana kakutoitika zviri pachena, vakatarisana face to face, so vamunangagwa navachiwenga. Ndo nyaya hombe iri pano nhasi. Saka udaika komana, these two pakatanga paitwa event yekuprecap farm kukwekwe kwavamunangagwa kwakwe, VP havana kuonekwa vainge variko, but kwakuna VP Moad waibata. Ndobva kwaitwa munhu mutapa celebration day area, VP Chiwenga futi havana kuenda ikoko. Vamunangagwa nemhuri dzavo nemadzimai avo, first lady wavo ndovanga vari ikoko. Nawo pakuitwa imwe pazoitwa iyi yaitwa iyi HICC samusamo ine zvimani kumakozoitwa zvimawada kwavakuenda ndoko vazonosvika kwakunosangana ikoko. Handi pakunomhoresana vachiwenga unyazona iri iroko ratosumuka kumhoresa munhu guys, atidumboswera chinyeberana isatisaona kuti tinotenderera zvedu wozimuzotoka kuti mamunzwa zvaari kuti data inangu handisi kuti kana kuti handisi kuti ndikunyeba kana kuti ndikuda kuwedzera nyaya kana kuti ndikuda kutaura zvekutanga ndoda kukufadza ine nhema kana kuti kuda kukufadza ine kuti vanhu avanda nyaya iripo ndikuti havana kumhoresana. Tarisai maoko roko iri rasumudzwa uye akanyatsa vakatarisana face to face, but pfungwa machize I don't know kuti pfungwa dzavo dzine something dzinenge dzichitotaura, so vanenge vatosangana. I don't know kana kuti umwe anenge achifunga kuti uyada kuzvonga ani here kana kuti chi, I don't know zvanga achifunga zvo, but tarisai muone komana akusamhoresana roko munhu anyatsoisa roko kuti tichimhoresa vakuru vatomhoresawo zvavo mumwe munhu ari kusai, kwete kuti ari panext tikati amhoresa munhu ari panext tete totaura zvisiri izvo, vatomhoresa umwe munhu ari kumashure. Tarisai abudisewo roko rake napo ari kuseri ukoko ndiye aritomhoreswa. Handina hangu zvakawanda zvandambotaura kana kuti muda kuti ndifungwa pane zvipairo, I know kuti ndizvamufungwa ndozvachataura, handamboda taurai mega mukuonawo senyaya. Tell me what you think in the comment section.